ichokwadi here kana kuti mabwodo kana kuti mafungiro evanhu kuti hama dzemadzimai dzinobatwa zvakanaka kupfuura dzevarume? Mukabona poita utsi hapangashayikwi moto, asi hazvisi zvoto zvese zvinokonzera utsi. Saka panobatana mudzimai nemurume pane mikana nenguva inonakidza rudo. Hakuna hasi maputi amapopcorn pozoti hatizivi kuti inyika mbiri idzi midzimu miviri yapinda mumba mumwe chete, midzimu ine hunhu hwayo. Ndiyo mhaka panofa Dr. Maichisamba vachisamba vabati midziyo iyoyo kune vanonzi uyai mubate vavaridzi vemwana. Saka kana tikangokanganisana kadoko hapana ukama pakati pemukadzi nemurume, panongori neconnection. Kana kurukwa kwejuzi rinogona kurudunuka, kungoruka nekuti hazisi muropa. Zvadaro manje vauya vokwababa serious, vauya vokwamai serious. Kana takatombonetsana namai serious, svondo rapera kana gore rapera kana mari yebhonasi ndakanomwawo kubhawa, mai vatakura chigumbu. Saka vobva vaona kuti ya ndichakubatai zvangu, pazouyawo hanzvadzi yangu pamwe nototaurisawo zvayo ndavawanira papi, ndavawanira pano. Munongobikwa matemba afuta matemba seMage Boys, kozoti kwauya votsana vatobvawo zvavo kwamurambindi. Vasati vatombosvika kune kwatozvitengei muri kuziva kuti vari kuya tengei mhanya munodai. Ndo chirwere chapinda mudzimba yamaisamba.